Enter Llama Global Solutions, your trusted partner for seamless business compliance. Specializing in company registration, Llama Global Solutions makes your business legit and ready to operate seamlessly. We also handle tax clearance, ensuring your business stays compliant and worry-free. Additionally, Llama Global Solutions makes VART registration simple and straightforward, your trusted partner for smooth and efficient compliance. For more details, visit our offices at the address shown on screen or give us a call at +263 774 206. Tinokuchingamidzai muri yeZimbabwe pano paSly Media TV panguva ino pano tichiuyawo tichitsanangurawo nemi nokuda kwenyaya yatinayo nhasi mumastudios enyu. Kune vazhinji munoona vanotinyorerawo kunoku kuSly Media vanewo matambudziko avanenge vanawo vachidawo kuti vawane rubatsiro kubva kune ruzhinji rweZimbabwe. Saka panguva ino tawanawo mukana wokutaura nemhuri yekwaMupukuta inobva kuvillage yekugoko kwanzi Gokwe neMangwe zizero vachazenge vachizotitaurira. Mhuri iyi yakanyorawo kwatiri ichiti iyo yaita dambudziko rekuti mukati memhuri yavo vanhu vari kungofa kana kushayika zvisina tsarukano. Vamwe vanotanga vachipenga vozongodzimara vafa. Kutaura kuno mukati memhuri iyoyi kune vatatu vari kupenga. Saka mhuri yakanyora yakati tatambura tanetsekana vatatu avo vofa futi zvakare here. Saka vari kutsvaga rubatsiro. Saka tauya nawo pano kuti tinzwe zvizere kubva kwavari kuti dambudziko iri rakambotanga sei kuti mhuri yanetsekana vanhu vari kungofa zvisina tsanangudzo. Andinokuchingamidzai. Chatanga nemi muri padyo neni mukatanga nokundudzawo zita renyu rizere nemakore enyu kuberekwa chizoenda kune vanotera. Okay. Mazvite Mutete inoitwa Ishanesu Mupukuta. Ndine 45 years. Ndinobva Gokwe neMangwe village kwaMupukuta. Alright. Atinotenda chenda pane vanotera. Simbarache Mupukuta 43 years. Same village naMngoma Ishanesu kwaMupukuta. Alright, tinotenda. Ndinovimba mauya muri nokuti ndiri kunzwa kuti senemu yakafanana. Ndofunga pamakatinyorera takanzwa nyaya yenyu yekuti muri kuti mimi muri kwenyu vanhu vari kungofa zvina tsanangudzo. Vamwe vanotanga vachipenga, vamwe vanomborumwa nenyuchi atizive. Saka panguva ino vadiwa vatariri vangada kuziva zvizere kuti dambudziko iri rakambotanga sei. Ndizive kuti muri vaviri achatanga kunyatsotitsanangura kuti zvakambotanga sei dambudziko irori. Alright, regai nditange kutsanangura ndichidai so. Dambudziko rakatanga pana mukoma vanonzi Rocky Mupukuta nemananga vazhinji vaivaziva. Ivavo havana kutanga kufa nekupenga but zvaita senge zvikaranga zvisinganzwisisike. Zvekuzvimba dumbu, vamwe vaite makumbo, asi ivo vaibudirwa. So vachibudirwa pana mukoma the current MP vanonzi Love Mupukuta nevamwe vose vekwaMupukuta vaiuya vachivatora vachienda navo kudumba kwainotambwa ngoma kuchinzi ngazvidi. Umwe waigona kuuya woti ininiwo ndiroda kuti zvikaranga zvigadziriswe like what happened lastly. Mukoma Love Mupukuta ndo vakavatora vakaenda navo kumba iko kwavo vachiti vari kuda kuti zvikaranga zvigadzirisiwe sekuti ivo mukoma ava vaibudirwa nababa vamukoma Love Mupukuta. Alright. So from there mukoma ava magwariro acho anga asisanzwisiki kusvika pakundofa. So mukoma vafa takangoti kufa ndekwaMwari anomoziva mose. Ruzhinji hatingazvitsvage. Tanyarara tikagara mukoma vakashayika 2004 and then from 2004 1997 pakaita munun'una last born ainzi last ndiye akatanga kuita problem yekupenga. Aita problem yekupenga zveshuwa isiwo takangoti tingabatsirike sei. Mukupenga kwacho zvaaitaura zvacho zvaive related nekufa kwaMukoma Rocky. Asi takangoti since munhu ari kupenga senjere pamwewo ari kutora zvaakaona mumaziso ake tikangosiyana nazvo. Zvakatishamisa kungoti mufana uyu akasvika pakufa achipenga. Ndiye akazotera kumashure kwakatanga kufa. Before last wacho takapatanga anonzi Trimo apenga ndobva tambofamba naye kusvika tazomubvisawo muno akuenda kuSouth Africa. Then kuenda kwakaita kuSouth Africa munhu anga atonzwa zviri right
zviya zvekuti tatatoti hai zvinenge zvinani. Ndikada kuti ndichiziva kuti pamunoti akatanga wacho munogona kutiudza kuti yanga riri gore ripi kuita kuti tisaite kakurasana. Okay. Mati akatanga ndiTrimo. Trimo akatanga 2006. 2000, alright. Ngatifurirei mberi. Then 2007 last November. ndiyo kuzoshaika. Alright. uyo anga atowe right last ngetrymo Alright. tarapisa uya right ndobva patanga chi uyo Mushure maTrimo naLast kuna Rocky wekutorwa achinzi uya aibudirwa it nemudzimu was 2004 by then. Saka Rocky ndiye akatanga ndayabudwa nemudzimu akazoshaika. akashaika. Alright, ndizvozvo. uyo wanga asingapengwa izvimba madumbu nemakumbo. So from there Rocky was a family man, anga aine vanhu vana vakewo vanga ainavo vakasvika futi pakushaika. Rocky naLast vakashaika asi Trimo akasurvive because soon after incident takabva tamutora tikamuisa kuSouth Africa. Ndoseveva kwakaita Trimo. Saka Last asakazoshaika. Akasara Ngatitange kubva pana Last tichipfuurira mberi. From there takagara tetezi tikati kufa. Then from there takaita CC vanoteverana mukoma Love Moyo wavo vanonzi Virginia vakangotanga vaishanda. She was a till worker kwaSpa. Tikangonzwa kuti vagwara asi vanga vasingade kudya even anything vaingodya mbambaira nekumwa doro, kwete doro remumapaindi, doro remaskadi. So vakagwara zvekuti vakundoshaika vakaita chimumu close to a month asi vachimwa doro chete. Kwauya ukavamhorosa vaikumhorosa vachingoita saizvozvo vachiita zvose munhu aiuya ovamhorosa zveshuwa whatever madi vaita mbeveve ndobva vashaika. Okay. Tikangoti kufa hazvina problem. Tine a lot of people. tobva kwaita tisi Placidus akarwara zvataingoti hakurwara but akaita almost kuma 2-3 months akangoshama zvekuti wanga usingatauri naye mukapindurana anga asingadyi akangoshama akadaro ndomba afa. Sivavo havana basa. Pane nyaya nawo ndipatava pane vanhu vari kurarama right now like what we have said kuti kufa ndekwaMwari. Ava vose regaiti zvisiyane nazvo. So ini ndiri kuSouth Africa. Ndine mwana wamukoma first born Love More iyeyo ainzi uyo achifa aingoti nengi, uyo achifa ofuti aiti nengi, and he is the one akatora ofuti Rocky vachiti tiri kuda kunoita zvekaranga kumba. Kubva ikoko Rocky akatanga kuzvimba dumbu. So first born yake ne2 vana vaRocky wekufa uyo ndo vandinavo kuSouth Africa. So what happened iniwo handigari panzvimbo navo, nditori emairo kubva pavari. So zvakatanga kuitika kumwana wemushakavhu waRocky mudiki wacho ndiye akatanga kuita problem futi yenjere. Ndikafonegwa ndikanzi mhanyai kuno kwaita dambudziko kunoku, mwana atanga akuita problem yenjere. Ndakaenda ikoko ndikasvika ndikati chii musaibate yenyu sei idoni itenge yakagara pasi taurenyu. So ndasvika ikokoko ndakaona mwana zveshuwa achiti ari kuita problem yedzungu mwana wemushakabvu. So ini nekuda kwokuti ndandi uku kumusha vanhu vadi and they were doing like that kuzvaitanga sedzungu, ndakabva ndavawo shocked ndikati todi. Ndikafonera madzikoma anosanganisira nemadzitete vanhu vose nchivazivisa kuti topaita sei. Hapana munhu akatora action. Kusvika ndafambawo, ndakafamba kune umwe murume anonzi Chipinge anobva kuChipinge asi ari kuSouth Africa. Murume uyu akanditaurira zvaakanditaurira ndichazvitaura. Akashanda mwana uyo kusvika aita right. So aita right from there takaita futi close to 3 weeks. Ndobva zvatanga kumukoma wake mwana waRocky futi. Avari Anonzi definite and decent.
akati baba kunoku zvauya kwandiri adzunguriri kundirova ariite, anoshanda nemotobike, anoshanda kuchekasi. Saka chii? Bva ndatanga kunetseka kuti topaita sei, chii problem? Ndokumhanya kuya, ndakaita 3 days zveshuwa. Pandiri kumhanya ikoko ndikasvika ndikaona situation nemwana aite. Ndobva tasvika kune anonzi Chipinge wacho. Chipinge uya ndakaenda kwaari because ndiyanga abatsira okutanga. Ndasvika kuya akati nhau yose iri pavana pana baba vava mafiro avakaita. Pandashamari ndibatsire nekundiudza chaizvo zvauri kuti iwe mafiro avakaita. Because kungotaura mafiro avakaita usingakwanisi. Ndobva andibvunza kuti ko imimi varume munhu yanga asina mudzimu here? Ndamutsanangura ngati anga ane mudzimu zvikanzi ko hanzu dzake dzaaishanda nadzo dzemidzimu yaaishanda nayo iri dziripi? Ndati nenguva yakashayika ine handizivi, inewo semunhu anoda kuzvitsvagawo. Alright, it's okay. Ndobva abva pakati tsvagai kune hanzu dzeuyu, kana kuti kana muchikwanisa nditenderei kuenda kumusha kwenyu kuGokwe ndondosvika ndogadzirisa nezvazvo zvose. Ndakasacrifice ndikasimudza muchinda uya. Akanditi ana sekuru vake vari kuChipinge futi. Tikabhadhara mari yekuti sekuru vake vasimuke kubva kuChipinge kuenda Gokwe, iye ndichibva naye kuenda Gokwe. Ndikasvika, asi ndakangobatikana nekuti ndasvika inini panzvimbo ndaicommunicata nemadzikoma angu nababa vangu nyakunitumbura vapenyu varipo. So ndasvika panzvimbo I was rejected, zvikatorambika kutoti ava varume vafanira kupinda mumusha. Rejected nefamily. Alright. Ndakafosa zvekutaura namukoma vanonzi Chaka vari kuhedha kuCholocho right now is Edma. So ndataura namukomawo vamwe vakakwanisa kuti accommodata kuseri nevarume vaya. Varume vaya vakati aiwa titenderei ndokubva vasvika pamba. Vasvika pamba pamukoma vaya vakashanda basa zveshuwa. Asi ndakangobatikana futi nekuti within the family varume vaya vaishanda basa ravaishanda. Pakaita vamwe vakauya vakadhakwa vachipretend as if varikuda kuuya kuona zviri kuitika, but vanga vane intention yekurwa zvekuti vose vaive pamba. Pakatoita fight. Alright. Asi hazvina kukonesa chiprogram. Varume vaya vashanda vakasvika pakubvunza kuti muno muri dzinze rekwaMupukuta muri muno. Homwe dzenyu dzekwaMupukuta kureva vanosutswa vekwaMupukuta. Hanzu dzavo dzavanosimira kana vachinge vasutswa dziripi? Dzakatsvagwa dzikashayikwa. That was around 10 o'clock dzeusiku. Takaedzerwa kunze tichifamba ndiitse family tichituma vanhu enda kwanhengi, pamwe dziri kwanhengi enda kwanhengi, kusvika tazoona kuti no hanzu kana kuti nguo dzinoshandiswa nemidzimu yekwedu tose hadzisi present. Apa zvaitika gore ripi? This year. Pfurirei mberi. Yeah, this year. Ndandakuda kutaura nedate nemisi, sorry. So takasvika pakuvhundusirana zvekuti takaudzwa chokwadi kuti no, micheka yose yemidzimu yenyu yekwaMupukuta imimi imwe yacho yakachererwa pasi. Ndobva tasecha kuti payaiva chaipo ndepapi, kusvika tapawana. Ndokusecha kuti akaita handover kuna nhengi ndiani, ndokubva tawana. Ndokusecha kuti akacherera pasi wacho ndiani, ndokubva tamuwana. Ndokusecha kuti iwo wakaita handover micheka mingani, hanzu ngani, kana kuti zvisimiro zvingani, ndokubva tazviwana kuti uyu akataura ndakapa micheka, ndakaisa micheka kuna nhingi, ende micheka hazvina kuvanziwa, yakaisiwa kuna baba vanowanya kunditumbura ini. Ndo vakaramba micheka zvaivo zvekugwidzana, baba vachiti handikwanisi kundichengeta micheka iyi, ndakunamata chichi, but inini I was not there. Asi nekuda chikonzero chekuti kushushikana kwakuita vana mumhuri ndokwaita kundiseche micheka. Ndokuona kuti baba vakapiwa micheka 3, micheka yavakapiwa 3 yacho ndo yavakakwanisa kunodi kunocherera pasi hiddenly. Alright. So vacherera pasi ipapo ndo pakatanga manje nhau dzose. Right. Vana Chipinge vari paground
ava babawo vauyawo vabvunzwa vataura kuti no zveshuwa ndakacherera enda kuda kunamata handichazvidi zvemidzimu ini ndakashaya munhu wekupa ndiinda vababa ndega muri kundishungurudza chichi. Vatati okay, ngatisechanei kuti micheka inoshanda pano. Vamwe vangatadze kunzwisisa ndikaiti micheka vanofunza kuti chi misimiro inoshandiswa nehomwe kana muchida kuita zvikaranga. Vanosutswa vangani ndo vataona kuti uyu, tikati makacherera here, vakati uyu makacherera here, vakati uyu, vakati aiwa, ndokuona kuti no yaroki uya wevana vari kupenga iri missing. Haisi kuonekwa ipo pane yakachererwa pasi. Alright. Ndobva tati iyi toiita sei iri missing iripi, ndokubvunza ndokutsvaga. Vana Chipinge vakati aiwa, sofa ngatidhilei nemitatu iyi yakacheregwa iyi. Zvamuchifanirwa kuita imwi, daidzai homwe dzenyu kureva vaya vanosutswa vari vauye. Kana vadaidzwa vauya vanokuudzai zvekuita. Takaita saizvozvo, asi tisati tadaidza takabvunzira futi, because ivo vakatozotiudza kuti hamuna munhu ari kugwara here, because tatarivarawo. Ndokuona kuti tina vatete vakatanga kugwara 2003. Nazvino vari panhoo kufa kana vanozvimba musoro, she is old, vanogona kumuka vakazvimba mazamu. Kuzvimba mazamu zvekutoti munototi havaisei bra. Vanogona according to hope dzavo vanotomboti ivo vanorota vari kumvura, vaitombopinzwa mumvura vaitonyudziwa vachididi. Vanotsanangura a lot of things. So vana Chipinge vakatibatsira vakati pane nyaya futi apa pana vateta vagadzirisei zvokudei mauya navo pano taigona kubatsirana navo. Tikati ndobva tabvapo ndokukonfema tete vodi vadzimu vainga vauye ndokuprepare kuti homwe dzedu ngadziuye. Homwe dziya dzakauya zveshuwa dzikarova ngoma dzikatamba dzikasvika pakutaura kuti zveshuwa hatisi happy. Tine zvakawanda zvatiri kuona muno mufamily zvamuri kuita zviri kumisiuza mafambiro enyu. Imimi zvamuchiita titengerei micheka yedu idzoke kuchererwa pasi muise apa. Asi iyi micheka iyi iri missing manje ndo yave nevanhu wari kuti topaita sei. Right, tabvapo zviri kubva pakupenga kwevana like audios zvandakutaridzai. Takaita saizvozvo tikadzokera kuSouth Africa. Tikasvika kuSouth Africa tikasanganisa nevakomana nevasikana variko nevamwe vana brother vari kunoko, tikatenga micheka zvese nendiro, midzimu tikaita madoro ose aidikanwa. Tikatamba ngoma tikati hai zvaita midzimu zveshuwa ikatokumikidza ikabvunza nemazita ndiani afunga ndozvamira sei. Toona munhu zveshuwa it's not a fake thing. Vanhu vose vakafara zvekuti hapana munhu akave nedoubt ipapo. Vakomana vaiita dzungu vanga vakusaita dzungu. No. Ipapo that day vanga vari ivo havana kuuya musuya because vaide kumabasa. Vari mabasa. Alright. Tadzokera kubasa. Svika kuya kubasa takagara close to 3 weeks. Ndikanzwa mukomana uya mukuru uya akutaura futi kuti baba ane mudzimai wake ndakanda kundifonera anoshanda nemotorbike. Akati baba kuno kwakaipa, baba havana kuenda kubasa. Chii? Hata adzunguri yanzi ratanga. Akati ko zvataiti isu tutapedza. Chii? Ndobva ndaenda kwaari ndikamutora ndikadzokera futi kune uya akadi ndibatsira vanzi munoti makapedza chii? Micheka yababa vake zvese zvamakaita izvi iripo here? Wazi micheka yakatengwa vanga varipo ava. Iye yakanzi haisi kuonekwa pairika haina kubuda. Nazvino haina kubuda. Vatati aiwa hapana problem. Chiregai tifonere kupi? Kumusha tiite dare remusha. Tibatsirane kuti tsvage micheka yezviri kuitika. Kumusha zvemaaudio ekupenga kwevana vari kuSouth Africa vanosanganisira mukoma mukuru anofanira kusolva all these problems. Vanozviziva
ini ndakatanga kutaurira vatete, mwana wake mukoma uyu atanga kupenga, ndikati udzai mukoma. Ndakangobatikana nekuti mukoma vakapindura vachiti mufana uyu idoro anosimbozviita. Ndikati naye mukoma, zvinoita here kuti imi hamuvhunduki kuti kana mwana riri doro anoti kana adhakwa anouya pamuri achichema achitaura zvababa munini vakafa. Oita sekubudigwa achiti ndauya ndini baba munini Wilson, asi muchiziva kuti baba munini Wilson vakashayika, hamuvhunduki. Vepo after 3-4 months anobudigwa futi ouya achiti iwe zvawakaita izvo kuna nhingi ndadzoka ndini baba munini Wilson, hamuvhunduki. Ndonei ndatuma vatete. So mukoma vakagumbuka vakati nanhasi hatitaudzana. Vakati inini ndini trouble causer. Even kuma family members chaiwo vazhinji they don't want to see me, they pretend vanoti inini ndini trouble causer because ndakasvika pakuvhembenyura nhau yemicheka. Ndavhembenyura nhau yemicheka, nanhasi pari kunzi micheka iri kushayikwa. Ngaiuye. Tabvapo isusu tawirirana kuti ngaiuye. After doro ravatete ava vekuzvimba mazamu ava vakatanga kugwara 2003. Vakanzi ivo nana Chipinge ava vamwe vofamba vakanzi ngavabikigwe doro. Pane mudzimu unoda mukuru unofana kubuda pavari. Mabvapo zveshuwa doro rakabikwa. Vanhu vose vakazviona. Mudzimu ukabuda. Mudzimu wacho ndiwa vababa vangu vanondibereka, vanonzi vamunyonyongi. Vauya vabuda manje vakubhilivha futi kuti zviri right. Asi izvi zvemicheka izvi hapana munhu ari kuzvibhilivha, hapana munhu ari kuda chero kubata nezvazvo, but it's affecting vana vari kuSouth Africa right now. So that's my worry yekuti ndaona ndikauya pano paSly Media maybe tinogona kana zvikabuda pajekerere zvinogona kubatsira kuti zvidrive pakuti micheka iyoyo isechwe, ionekwe kuti inani, kana kuti paitwe further assessment like what happened pane imwe yakazoonekwa kuti yakachererwa pasi ikadi. Alright. Tingada kuziva kuti mati pane vakomana vaviri ndo vari kuSouth Africa vacho vari kunyanyonetswa nenyaya. Ndo 3 vatatu. Mukuru wekutanga mwana wamukoma mukuru ndiye akaita sort of kubudigwa achitaura zvababa munini vakashayika baba vevakomana vaviri ava. Alright. Ndikupanzwisisa ipapo. Saka tada kuziva kuti saka ivo vari vatatu ava kupenga kwavo kunenge kwakanyatswa kwekuti vanenge vachitodya mabhini kuti kupenga kwekuti vanenge vachingotaura. Alright. What happened, I have to say everything from the reference. Munhu wokutanga akapenga Traimo haanangotanga achidya mabhini. Akatanga riri dzungu achitori kumunda. He is a farmer, he is a prominent farmer. Chero kumaraini vanomuziva. Even right now adzoka ari right. Munhu wokutanga Traimo akatanga ari kumunda. Ari ikoko adzoka kumunda. Ndiri kunzwa dzungu racho riri kuramba kupera. What happened? Ndokuenda 2-3 days 4 days zvatanga ari kumunda after dzungu. Zvikava wese zvikatokwanisa kutsvaga munhu anotibatsira. Alright. Apana achingotaura. Continuous. Zvinobatanidza vashakabvu kumashure uku. Nezvaanenge achitonzwa achitotaura kuti izvo ndiri kunzwa zvakati ndiri kudai nengita so chichi achitaura zvimwe zvekuti vamwe vafi vacho haana kugara vaona but achitaura nemazita sekuru vakati so. Alright. Uyo akabatsirika medically kana kuti makazinge mazozvifambira zvakafambirwa ndokuti ari kurarama kwaakaita. Alright, it's okay. Tandiri pakutsanangura kupenga kwavari kuita. So wechi2 futi he did the same. Akatanga riri dzungu. Atanga riri dzungu akaenda kuna madam vangu. Akavatsanangurira kuti ndirarame. Dzungu randiri kunzwa nehope dzandiri kurota nevanhu vandiri kusangana navo. Ini ndonzwa nezvazvo. Ndakangoti hai ndokumutora ndokubva ndamubvunza kuti chii problem. Akati mudhara imimi hamutozive zviri kuitika. Chero nhasi munogona kutoti inini ndiri kudi confused batika. Hapana kumira mushe. Ini ndakangotiwo pamwe tozvisolva later.
mangwana acho ari masikati maive muna January 2006 ndo pandakanzwa kuti mufana abva futi kumunda achipenga ikoko achiti aona nyuchi achisvika pamba ndikaendako ndikasvika ndikaona zveshuwa mwana ari kupenga tikamutora tikati handiti uyu akararamiswa kwaakararamisa ungamanyire kupi tikasvika ikoko uyu manje munhu akamurapa ikokoko ndiye akaodzoka but paakadzoka naye paakadzoka kuno akaodzoka kuripota kuti mwana uyu ashaika asi zvauya achitaura kunoku zvodai mugadzirise so zvaive in line to misusing iye micheka yedu yemidzimu. Alright, iyo nova micheka iri kushayikwa nanhasi. Alright. Ndivo vese handika mukutaura kupengako. Ndichiuya kunemi vari pedyo neni. Ndofunga hava nezvavatsanangura. Zvatanga tichinzwa kuti nyaya yakatanga sei uyezve nerubatsiro rwavari kuda kuti vabatsire kuti dai tazive kuti micheka iyi iripi kuti avo varipo avo vari kupenga vanogona kuti vararamire kuti vanogona kutimuka vakashayika zvakare. Munogona kunge mune zvimwe zvamuri kuda kutaurawo zvakare zvamunofunga kuti zvanga zvisina kutaurwa namukoma wenyu? Hapana zvakanyanya zvandiri kuda kutaura zvavange vasiya kubva mavambo yekupenga kwacho nezviri kungoitwa iye zvine zvomwe chete nevaripo vatatu vacho inongori same way yakare iyoyo, asi kuti apa tiripo pakuti tikwanise tiwane hand ingagona kunge yakasiyana neyatakawana pane mukomana wekutanga akabatsirika wewe, nekuti patakazoendesa wechipiri haana kuzokwanisa kubatsirika but yanga ichingori same person atakatanga kupa wekutanga akaita zvakanaka. Asi pari zvinhu izvi zvatove zvekuti taakutotsvaka kuti tione kuti hapana here imwe nzira kana kuti vamwe vabatsiri vanogona kunge vakasiyana nevatatu navo vakatibatsira last time, vakakundikana wechipiri akazoshayikawo nevamwe vakazoteera. Saka izvi semhuri makabatana here kuzviita kuti kune vamwewo vari kuitawo dzavo pfungwa ndiri kuona mukoma vari kudzungudza vanogona kunge nezvavada kutaura? Hatina kubatana. Hamuna kubatana? Chokwadi chekuti matauro ari kuita kuti vamwe vari kuti vamwe handimoona sezvakaitika uyo ari kunzi akapengawo uyo achipa information kuno kuti mwana apenga adai vamwe vari kuburitsa information yekuti haidoro, but vanhu havasi kutarisa kubva kumashure kuti situation yakabvira papi ende ichisiya vanhu vakamira sei. Saka vamwe vari kudai vamwe vari kudai, hapana kubudirana pachena kana kuti kumwe chete uripo. Alright, ndifanike mubvunzo kubvunza kuti vatete vaiva maiti vaizvimba mazamu akazobuda mudzimu, vamwe vangada kuziva panguva ino kuti vakazorarama here kana kuti vapenyu nhau yavo iri ni process so far. Mudzimu wakabuda asi mudzimu wacho wabuda wakataura futi a lot of things kusvika pakuti itai izvi neizvi neizvi. Wakasvika here kumachira uyu mudzimu uyu kana kuti hauna kusvika kumachira kuti machira aya ngaatsvagwe machira aya? Aiwa, semudzimu mutsva uyu wakangobuda chete uchitocomplaina kuti from 2002 kusvika nhasi musingatsvagi, musingatombovhunduki kuti zvamira sei, saka chindiitai so zvazvakanangana nawo nemutumbi waka zviri kudiwa kutogadziriswa kuna tete so far. It's a lot but I'm happy kuti so far ivo pachavo semunhu aive arire panhoo vakakwanisa kumuka vakatamba vakafamba kutamba kubva kuseni kusvika kuma2 vachitoti no inini ndafara chigadzirisa hai zvandiri kuda zvavakareva. So trini process izvi zvavava kuna tete ava vakatanga kugora 2002 ava youth yavanenge iri kuchinja iye zvave right. Mazamu anga akazvimba yaiva vachiratidza takatomboti isusu chikwambo vanhu vakatomboda kutemana vanhu vakapumana uroyi but now vanhu vakuapologiza vakutoti hano sorry ndaiti pamwe ndiwoyo kana ndiwewo zvese vave right but chasara kugadzirisa chete kuti zvakataurwa nemidzimu oyo tiende pane nyaya ndipamicheka isiri kuonekwa iyi ndipo pane nyaya ndiyatiri kukumbira kuti hapanawo here vangakwanise kuuya vatibatsire kubva pakufa kwevanhu vakafa kubva pamicheka iyoyi nekuti vamwewo takatuma infact tagara dare ava vatete vabudigwa takatoinda kumadhara tikakumbira kuti varume hazvigoni kumira musha apa tibatsirei kutsvaga micheka. Kwaimba yaigara micheka iyoyo kukatotumwa vanhu vakatumwa kuti vanotarisa kukanzi hakuna kana
hakuna mucheka isikuwanika haisikuwanikwa yese tikabva tave mowari kuti micheka yoshayikwa asi kuno vana vachidi vachiita problem vachitambura. vakomana ava mungati muchizivawo makore avo vese vari vaviri nevatatu vacho kana kuti vakura zvakakura makore avo ekuberekwa. Yes, Blessed is of 1992, Definite 1997, Decent 2001. Alright, ende vese vane madzimai avo kana kuti vese vane madzimai manje. Alright, vese vane madzimai. Ndinofunga kuti nyaya yenyu manyatsoiparura yese zvese zvamuri kuda. Kana pane sandabvunza kuti kana pane patisa kunyatsokubvunzai pamuri kuti mimi maybe tasirira pakati ndigona kupai mukana iwoyo, asi kana pasina todzoka edu kuvadiwa vatariro vangu vachiona. Kuita panapo pamunge masiya kubvunza kana kuti kutaura ndizvo zvese zvamo nyaya yacho mafambiro yakaita. Kuna mukoma ndizvozvo zvakare. Ini hangu pandinogona senge paitwa sekusiyirirwa ndepakuti ini with me ndine concrete evidences anosanganisira maaudios andambotaura nezvawo kuti ndashungurudzika pandaidaidzwa kuti mwana kuno aita zvakati. Alright. Ndaenda ndosvikapo, sometimes ndatosvika ndowana pakazara vanhu vanhu vacho mongoziva technology unotowana vamwe vatora maaudio. I had to take my audios ndinotorawo nemaconcrete evidence emaaudios. Anenge achitaura mwana uya, mwana ari kutaura achipenga uya kuti pano so vachitaura zvevafi asi toti idoro. Is it necessary or possible kuti nhasi ndoti imimi sisi makafa 2000? Ivo vacho vari kutaura kuti idoro havasi kuziva here zveshuwawo kana kuti vari kutsvaga kuwanda nyaya we. Ndopanozosvika pfungwa dzedu dzoti takakufungirana nekuti tichitarisa kuti kana ikaita challenge yakaita saiyoka semhuri tichitarisa kwati takabvira tese tinofanira kunge tiri pamwe chete tionesana kuti tosecha sei problem iri kuitika mumhuri. But instead vamwe vanenge vachipa miromo yakaita saiyoyo nekuti idoro ndozotipa dzimwe pfungwa dzekuzofungirana kuti but it seems unofanira kunge uri cause yesituation iri kuitika, unenge uchiziva zviri kuitika. Aiwa, tinokutendai mhuri kwaMupukuta mauya muchitaurira nyaya. Tinovimba kuti munowana rubatsiro. Mhuri yeZimbabwe ndiyo imhuri yatanga tinayo vachitsanangura dambudziko ravasangana naro, dambudziko rekuti mumhuri mavo ndofunga manzwa vachitaura vakati kubva gore rakati umwe aingofa ari chimumumu, mumwe aingofa akashama muromo, vamwe vacho vaingopenga ovha vatofa. Saka panguva ino regai tione kuti kuWhatsApp kwedu tinogona kuwana here. Discover our exclusive offer at Lochi. Civil servants can now get 0% deposit on all solar installations. Experience sustainable energy without any upfront costs. Join us in powering your home with clean, affordable solar energy today. For more information, contact us on 0773859785 or visit our offices at office number G11 Eastgate Market, Harare, Zimbabwe. Vana mukoma ndofunga tichiita chirongwa chedu ichi pano kune vari kuonawo paFacebook vari kuti vanga vane mibvunzo yavainayo yekubvunza kuti yokutanga makamboendere kwachief ikoko mati Mupukuta village ndizvo kugokwe nemangwe ndo mubvunzo wekutanga kuti makamboendere kwachief nenyaya iyoyi kuti isusu tiri kutambudzika nekuda kuti vamwe havasi kuda kutaura kune mucheka zvese zvamaridza kunditsanangurira. Alright, kwachief isusu pachedu, I'm sorry, tisu vacho vana chief nemangwe. Alright. Hatina kuenda kwachief tichinorepota. Takaita sedare remhuri. Ndo pakabuda patakaudzwa zvatete first kuti tete ngavadai tete vari kutoatendewa online with chief. Alright. Kweta mumwe mubvunzo wechipiri uri kuti kong'anga yekutanga iyi seisina kutaura kune micheka. Ndinofunga takanangana neChipinge ndizvo wamakauya naye uya kuti hanzi sei asina kutaura zvemicheka iyi kuti iri kupi. Alright. Ng'anga iri paground yakatipa task yekuti imwimi tsvagai homwe dzenyu kuti dziri kushanda here.
Alright. kureva micheka. Isu takamhanya-mhanya zveshuwa nganga iripo. Tamhanya-mhanya hatina kuziva kuti micheka yemufi ndeimwe yemicheka iri kusanganisa micheka iri kutaurwa nezvayo. Because munhu kana afa morivara, munhu uyu akafa 2004. Afa 2004 nhau yake micheka iri kubuda nhasi 2024. And wese hatina kuziva, takamhanya tikandobuditsa micheka yevanhu vapenyu. yomwe dziripo dzichiri kufamba izvozvo. Alright. Wese iyi yemufi isiri kuonekwa iyi ndiyo yai iri kutotorwa sekuti ndo kozi yemasituations akanyanya ari kuitika. Ndio iri kudiwa Nekuti iyoyo. kwairi kunzi iri pakutsanangura kweng'anga iyo yakauya iyi iri kuti iri kushandiswa zvisiri izvo. Kwairi koko iri kushandiswa Zvisiri izvo. Alright, saka Nayo ngaiuye. kuti saka ngaibude iuye apa micheka yacho. Then toona kuti toita sei nayo kuti isashande zvisiri izvo, ishande zvainofanira kunge ichishanda chaizvo. Alright. Tinovimba kuti pane vari kuona vadiwa vatariri vari kunzwa nyaya yenyu kuti dai pagona pawana anokwanisa kuwana micheka iyi kuti iri papi, nekuti nyaya iseri ngodzoka panyaya yemucheka yemufi yemushakabva akafa uya 2004 ndizvoka. Muri yeZimbabwe ndiyo nyaya yatanga tinayo nhasi. Sekutaura kwandaita makoments enyu tamaverenga ndofunga vapindura kuti aiwa isusu wacho ndisu ana chief takangogara semhuri, uyezve umwe mubvunzo wamabvunza iwo wekuti kose ng'anga iyaya ndofunga vaupindura vakati aiwa takanga tanzi titsvage idzo micheka yacho, ndopakazobudai kunzi aiwa mucheka uri kutodiwa ndewe mufi. Saka tinongovimba kwamuri muri yeZimbabwe kuti mainzwa nyaya kune vanokwanisawo kubatsira nhamba tichadzisa kuti mukwanise kuvabata ipapapa muchikwanisa kubatsirawo mhuri iyoyi kuti vasara ava vari kupenga ava ndinofunga vana mukoma ndo paane wari yenyu kuti vana voshayika futi zvakare here nekuti muratidza kuti mukafamba asi pamasvika pano matopererwa, ndosaka manyorera kwatiri. Tinokutendai muri yeZimbabwe nekuona chirongwa chedu chatinoya nacho mushure mekunge tanyorerwawo nevamwe, nyangewo imimi kwamuri ikoko mukaitawo nyaya dzamunenge maita dzamuri kudawo rubatsiro kana kuti dzamuri kuda kuti tikavhe, munogona kutinyorera pano paSly Media. Tinouya tichitaura nyaya dzacho muno mastudios kana kuti tinogona kusvika ikoko tichinzwa zvizere. Regai ndikutendei nenguva yamanga muchiona muinesu, rambai muchiona uye zvakare musakangane kulike, kufollowa nekusubscribe. Zvakare endaiwo futi munoona zvimwe zvirongwa zviripo kuYouTube kwedu ikoko. Everyday tinoisa nyaya around 5 saka dzinenge dziriko munoonawo ikoko. Even makoments enyu tinenge tichida kumanzwa. Regai tikutende panguva ino, regai ndikusiyei andini wenyu Pelagia Kwampurwa kana kuti Sokostina Chisarai. Zvakanaka, tinotenda. In designing, printing, signage, or vehicle branding, 3D signage and window branding, indoor and outdoor signs. For all your banner designs and print, contact us for a free quotation on the numbers on your screen, or email or visit us at 91 Livingstone, Corner 8th Street in Harare. Raphael Signs, our portfolio speaks for itself. Discover our exclusive offer at Lochi. Civil servants can now get 0% deposit on all solar installations. Experience sustainable energy without any upfront costs. Join us in powering your home with clean, affordable solar energy today. For more information, contact us on 0773859785 or visit our offices at office number G11 Eastgate Market, Harare,